kusangana kwatiri kuita zvakare pano pachibanda media muzuva ranhasi. Aiwa, tatsikwa neshasha naPastor Kahari. Pastor Kahari, tinokugamuchirai muchirongwa. Tinotenda nokuva neni, mufaro wangu kuva pano. Pastor, muchiona tauya kwamuri kudai so pane nhau dzinenge dzanetsa, nhau dzinenge dzine chekuita nechekunamata. Saka tati aiwa, regai tizivewo vanozivawo magwaro handitika. Pane nhau iri kungoonetsa mazuva ano. Zvingaite here pastor zvekuti inini ndiri mukomana handisati ndamborara nemunhu kana kuti ndisati ndaroora, ndonoroora musikana asiri mhandara. Maita basa vachibanda nemubvunzo wenyu, bvunzo wakanakisa chose. Hamusiri matanga kuubvunza, uye nyaya idzi hadzina kutanga kutaurika nhasi. Inyaya dzakagara dziriko dzichibvunzwa navanhu, especially vakuda kupinda muwanano. Ini semufundisi ndakatombodzibvunzwawo kakawanda. Mufundisi, ndine musikana wangu but handiti haasi mhandara, ndoita sei, ndoendera mberi here? Inyaya dzinovhiringidza vanhu, but pano ndichataura zvandinofunga nokutenda kupfurikidza nokunzwisa kwandoita shoko raMwari. Zveshuwa mutemo waMozisi waidaro kuti kana munhu isiri mhandara akarambwa kana kuti akamitiswa, mutemo wokwaIsraeri wanga usingatendere kuti jaya risangane nemunhu akadaro, nokuda kwezvikonzero zvakawanda. Chinhu chinonzi umhandara kana kuva jaya chinhu chakanyanya kukosha. Mwari vakazviita nokuda kwechinangwa kuti munhu wese ive atangire pakuva mhandara akavharika ari sued. Jaya ritangirewo paujaya, mosangana muri pamwe chete. Izvozvo zvekusangana vanhu vakakwana, uyu ari jaya uyu ari mhandara, zvine zvazvinoita pamberi paMwari. Saka zvakakoshesesa. But mubvunzo wamandibvunza unonyanya kubvunzwa nevakomana. Vasikana vashoma vanovhunza kuti ko ndikawanawo mukomana asiri mujaya ndoita sei? Vasikana vanotodawo kuwanawo majaya, but hameno kuti sei zvichinyanya kuvakomana ndo vari concern nokuwana mhandara kupfuura mhandara kuti dziwane majaya. Zvakakosha kuwana musikana mhandara sekubvunza kwamaita, kuroora mhandara. But ndoda kuti muzive kuti umhandara unogona kubviswa nezuva rimwe chete. Hauzogara mumarriage umhandara. Iwelcome yemumarriage, but handiyo inogarisa mumarriage. Kune dzimba dzinogona kuparara nekuti vanhu vakasangana, mukadzi asiri mhandara iye akati imhandara, dzimba dzotosheka. But tiri kutaura kuti kune chinhu chinobuilda imba chinonzi wisdom, chisingatariswe nevanhu, chisingaconsiderwe nevanhu. Unogona kuroora mhandara yakapusa kana kuroora mhandara yakachenjera. Proverbs anotaura kuti, Proverbs 14, mudzimai akachenjera anovaka imba yake, but mudzimai akapusa anoipunza wega. Kwete mhandara. Edha waroorwa uri mhandara kana wakapusa unopunza imba yako. Edha waroora munhu asiri mhandara kana akachenjera anogona kuvaka imba. Saka umhandara hwakakunakirai pakusangana, but uchenjeri hwakakukosherai parwendo rwemarriage. Kana muchida zvekusangana, tsvaga mhandara. Asi kana muchizoziva kuti muchazofamba mumarriage, munoda kuvaka imba,
panoda uchenjeri. Saka chinhu chakakoshesesa umhandara wakakosha, unodiwa pakuwanana kwevanhu, but chakakoshesesa uchenjeri. Regai ndikuverengerei vhesi iri panapa iyi ndigotsanangura zvainoreva. Song of Solomon, nziyo yaSolomon, chapter number 8 verse ya 8. Solomon achinyora panapa anoti, we have a young sister, she has no breasts. What are we to do for our sister in the days when she is given to a man? Tine sister yedu aina mazamu, but yasvika pazera rokuda kuwanikwa. Tichaita sei kana taakuda kumuendesa kumurume? Wari iri ine mabrother panapa aisi yeumhandara ndeye mazamu. The breasts represent wisdom. Saka varume vari panapa, hanzvadzi dziri panapa idzi dziri worried, dzine kunetsekana kuti hanzvadzi yedu yakura, imhandara akazvichengeta, but haana mazamu. Ndava mazamu ekunze aya mazamu ari kunze anooneka, anofidha mwana, haafidhe marriage. Uchenjeri ndo unofidha marriage, wataurwa naProverbs kuti mukadzi akachenjera anovaka imba, kuvaka kufidha. Saka panapa varume vari kuti tine hanzvadzi yakura, chachimhandara. Varume kunzoko vakaona mazamu voti chaakuroreka, but haana mazamu anozofidha marriage. Saka vari kunzwisisa kuti hanzvadzi yavo imhandara akazvichengeta, but ane chinhu chaasina chinonzi wisdom. Mubvunzo wangu ndewe kuti, alright, wawana mhandara yakapusa, unoziva here kuti kune vanhu vakawanda vanosvika pakuroorwa vari mhandara, kwete nokuti vanga vakazvibata, but vaishaya vekuita navo vanovabvisa umhandara. Ndava kuwana munhu iri mhandara hazvireve kuti akazvichengeta, pamwe pacho akachengetwa kana aawega anotadza kuzvichengeta. Regai ndidzokerere. Kune vanhu vachiri mhandara vanosvika kuva mhandara pakuroorwa, kwete nokuti akazvichengeta, aishayawo kuita musikanzwa naye. Kune vakomana vaitotya kuti ukatamba naye ukamumitisa namudhara wake. Saka akachengetwa nokuda kwamudhara wake aityisa, kwete nokuti akazvichengeta. Akachengetedzwa nezita ramudhara, kuti ukamubata mudhara wacho akazviziva. Saka vakomana havana kutamba pedyo naye kusvika akura iri mhandara, iye achitoda. Saka unogona kuwana mhandara yakachengetedzwa, kwete kuti yakazvichengeta. Mumarriage ndo pauchaona kusazvichengeta kwake. Uye kune vasikana vekuti hadzisisiri mhandara nokuda kwezvavakasangana nazvo. Vamwe vakarepwa, vakamanikidzwa vasingade, vakaabuswa nemunhu waaigara naye, akachengetwa nasekuru. Sekuru vakamubata chibharo, vakati ukangozvitaura uri kubva pano, iye nokutya kuti woenda kupi, haana kutaura nyaya yake. Saka munhu iyeye anga akazvichengeta, but akatadza kuchengetedzwa, akarasikirwa neumhandara. Saka pamwe pacho tarisa kuti sei munhu akarasikirwa neumhandara. Bvunza munhu wako kuti chii chakaitika. Izvozvo zvinogona kukubatsira kuziva munhu wauri kudhila naye. Alright, mubvunzo wandinoda kukubvunza ndewekuti, muri kuda kubereka Jesu here? Because Isaiah anoti mhandara ichabereka mwana. Asi kana uri Josefa uchiziva kuti uri kutsvaga mhandara kuti mugobereka Jesu, aiwa, pfurira hako mberi, tsikirira panyaya yeumhandara ihwohwo, because muda kubereka another Jesus. Because chiprofita chakati mhandara hachina kuti mvana kana kuti mumwe munhu. Apa notaura nyaya yewisdom panyaya yaMary, pakanzi mhandara. Saka kana muri kuda henyu kubereka Jesu, tsvagai zvinhu izvozvo.
handisi kuti umandara huna kukosha usazvitarisi. Ngaivewo benefit pamusoro peuchenjeri. Baba mukaroora munhu akapusa iri mhandara. Unoza umandara hwakafanana nesocks. Kana socks riri mubhutsi hakuna anoziva kuti rakaboka here kana kuti harina. Ndo unoziva muridzi waro. But zipi yakaruza, munhu wese neari kufamba apa anoti ko baba ava ko havasi kuona kuti zipi yawe. But socks hakuna anoti ko vagofambira nesocks rakaboka zviri mubhutsu. Umandara vashoma vanokuvhunza, vashoma vanoda kuziva kuti imhandara here kana kuti haiti pakundana tete. Iwe wega zvinofadza iwe. But inzwaka upenzi hwemukadzi, kudzungaira nokupusa kwomukadzi kunoonekwa nevanhu vese. Anongodaira nyaya dzevanhu paasina kunzi adairi, anongoganhura. But pastor, all right, vanhu vanonazonzwisisa vanhu vanotaura vachiti munhu wechikadzi akanganwe munhu akamubvisa umhandara. Saka zvarova zvekuti vakaroora munhu akabvisa umhandara nemumwe munhu, vana vakasangana vacharamba vachingodanana sezvo uyu ndiye anenge akaita zvikuru zvakadarika zvako iyoyo munhu akabvisa umhandara. Meni pakufanira kugadziriswa sei? Ini ndinoona kunge ipfungwa diki idzodzo zvokuti munhu anogona kutadza zvinhu zvakatoitika ka. Zvinhu zvakatoitika. Kuna even chikoro chawakadzidza unoramba uchichirangara, maybe naticha grade 1 imemory. But zvinozoenderana nokuti uchaitei nazvo. Kuziva kuti ndakabviswa nani umhandara hazvitaure kuti kana mukasangana maakuita zvamakamboita pakutanga. Ende zvinoenderana nokuti wakambobviswa sei. Akabviswa umhandara achirepwa akaonana nemunhu yeye anotomuvenga, hasha dzake dzinosumuka. Saka haikonei kutaura mashoko ekuti vakazosangana. Zvinoenderana nokuti pawakabviswa umhandara hwacho wakabviswa sei. Akabviswa umhandara achirepwa akasangana nemunhu akamurepa. Vamwe vakamitiswa akasangana nemunhu iye anonzwa hasha, hapana chinoitika. So zvinoenderana nokuti munhu iye amachuwa kusvika papi, ane understanding kusvika papi. Handifunge inini kuti mukadzi ane uchenjeri chero zvakatonzi vakatoita vatenderana ane uchenjeri, achiziva kuti murume wangu akazvigamuchira akazvinzwisisa. Chinodiwa paari kutendeka, kuziva kuti ndatove mumarriage. Ko alright, ime varume vamakabvisa umhandara mukasangana navo muri kuita sei? Ko alright, mota dzamakatanga kudrive imimi mukazodzitengesa, pamuri kuona dzichidrivwa muri kungosvika here muchivhura muchienda? Handi munotoziva kuti mota yemuridzi? Handisisina right. Saka izvo zvinongoda understanding yekuti mukadzi angoziva kuti ndaa munhu wemunhu, zvisinei nezvakaitika kumashure. I'm sure ndakupindurai. Alright, aiwa, tinotenda nedzidziso yamapa. Novimba zvakare kuti kune vakawanda vengwari kunetsekana panhau iyi. Vabatsirikana. Mashoko angu ekupedzesera ipapo ndeyekuti tsvaga mukadzi ane uchenjeri, ane wisdom. Ndo chinhu chekutanga. Kune vanhu vakawanda vakasiya vakadzi vane character, vakadzi vane hunhu, vakadzi vane uchenjeri, vakanoroora mhandara dzavo dzakapusa. Marriage idzodzo hakuna kwadzakasvika. Remember, Jesu waunotenda, Jesu waukatenda, paakatiroora isusu magentles vaedheni taiziva zvimwe zvimwari. Remember kuti chechi mukadzi waJesu, Jesu haana kutiwana tiri mhandara, takange tatoziva vamwe vana Mwari, takange takatorara nevamwe vana Mwari, takatobviswa, takatombonamata vamwe vana Mwari tisati tauya kuna Jesu. Saka ndokubviswa umhandara hwacho ikoko
Saka chechi yakaroorwa naJesu neropa rake yaakaendera pamuchinjikwa, iye haana kuibvisira mari kai, akaitenga neropa. But chechi yaari kutenga neropa ari kuitora kubva kune vamwe varume, vamwe vana Mwari. Saka Jesu waunotenda iwewe akaberekwa nemhandara asi haana kuroora mhandara. Jesu waunonamata akaberekwa nemhandara asi haana kuroora mhandara. Mukadzi wake chechi yanga isiri mhandara. Ndakupindura. Aiwa, tinotenda. Kwa nhasi regai timbogumira pano. Ticharamba tinawo pastor pano paChibanda Media vane zvinenge zvichivanetsa zvine chekuita nechinamato. Aiwa, chaita kuti tiise nhamba dzavo mucomment section, mukwanise kuvabata, mukwanise kutaura navo direct muchibatsirikana mune zvakawanda. It's lockdown.